Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Zvakangooma hazvo vedu we. Message yedu ekutanga yakamira sekudai so. Hanzi makadii zvenyu mukomana She. Inini ndiri mudzimai ane makore 45 ekuberekwa. Ndine mwana wangu 1 ende kuzosvika ndichizoita mwana wangu 1 uyu ndingangoti uyo ainge achindishinira mukoma ndakangomujumawo ende ivo amainini vangu ndozvavakatotaura vakati ya wandijuma chaiko ende amainini vangu vachizosvika mukunofa vainge vava kusatombovanza kuti ivo ndo zvavanoita zvekubata-bata. Saka mukoma zvakaitika kwandiri ndezvekuti amai vangu inini nyakundibereka ivo vakashayika ende handitomborangariri kunyange chiso chavo amai vangu because vakashayika pandainge ndichiri mwana mudiki. Hanzi zvakaitika ndezvekuti mushure mekunge baba vangu vazotora umwe mukadzi wechinumber 2 izvo zvainge zviri zvinhu zvekuti hazvina kana kumbogara zvafadza amai vangu. Saka amai hanzi vakabva vazongoramwa. Mushure mekunge varamwa ndokubva vazongosiya vandidhampa, vakandidhampa. Then baba mushure mekunge vazopiwa pressure ndokubva vazouyawo vakabva vazondidhampa mumaoko aamainini. Amainini ava vainge vari munin'ina waamai vangu. Saka from there on amai vangu vakabva vazonoroorwa neumwe murume wacho uyo akazogumisidzira aponda amai vangu. Saka ndakazongokura ndichingorerwawo naamainini. Mainini ava vaindishungurudza zvainge zvichirwadza mukoma. Vaindishungurudza kusvika pachinzvimbo chekuti ndakakura ndisina kana confidence. Nanhasi uno ndiri munhu wekuti kana confidence handina nekuda kwekushungurudzwa kwose uko kwandainge ndichiitwa naamainini vangu. Sezvo inini ndainge ndiri ndini munhu ainge ari mukuru pamba ipapo, vana vavo vose vainge vari vadiki kwandiri. Saka vaiti vana vavo kana vakagara vaita mistakes kana misikanzwa chaiyo paya pekuti tinenge takagara tiri tose mukitchen, mwana obva angokaruka aita musikanzwa, amainini vaikwanisa kutotanga kundirova vachinditi hauna kene vana, why is it munhu aita mistake iwe wakamutarisa. Zvinhu zvekuti zvaindirwadza but wekuti ndinge ndichiudza painge pasitomborina zvachose. Mukoma vaiti paya kana vasipo vaisiya vandirayira kuti ndizosara ndichizotarira vana. Saka mukuzonotarira vana kana pakaita anenge aita mistake kana ndikangoti iwe ukaramba uchidaro ndinokurova, then vana vaamainini vaitoziva kutoti hapana zvandaivaita, vaingoramba vachingoita misikanzwa. Kana mai vacho vazodzoka vana ava vaibva vazotanga kukomplaina vachiti tanga tichirohwa zvikazodai, then inini ndini ndaibva ndazosafira mhosva dzose idzodzo mukoma. Ndakangokura ndichingoshungurudzwa. Then mukoma amainini vangu ava pandakazoona kuti amainini vangu vanobata-bata ndeumwe musi uyo wavainge vaenda kumusangano, wainge uri misangano iyo yematongerwo enyika. Saka pavakazodzoka mukoma ndo pandakabva ndazoona kuti vakabva vazodana kalast born kavo. Saka ndaingofungidzira kuti ipapo ndakangofungidzira kuti zvimwe kuda vainge vaine zvavainge vamutengera. Ndikabva ndati regedzai ndidongorere. Vakabva vazoenda mubedroom mavo. Saka dhoo ravo raiti kana rakavhurwa waikwanisa kuona zvose zvinenge zvichiitika mukati nepane kamwe kaburi. Saka vakapinda muya then ndokubva vazongosiya dhoo ravo rakashama zvishoma. Inini ndikabva ndanyawaira ndokubva ndazotanga kudongorera ndichida kuona zvose izvo zvainge zvichiitika. So ndakabva ndazofind out kuti ivo amainini ava vainge vachisunungura, vainge vakasunga chipfundo pazambia ravo. Saka vachisunungura kudaro mwana wavo uyu last born ainge akabata imwe hari, but hari iyi yainge isimbori hombe, yainge ingori medium sized hari yeblack, ndiye ainge akaibata mwana wavo last born yavo. Then vakati vasunungura kudaro ndokubva ndaona kuti vainge vachidira ivhu muhari imomo. Zvadaro mukoma hapana kana kumbopera nguva yakati rebei, then muvillage ndokubva matofiwa. Ende ndakabva ndatonotisa kuti zvavaigara vachingoita ivo amainini ndo zvakaitika zvekare ipapo, because mainini vaiti kana vakangoshanya chete then mumusha maitosara muchifiwa, vaizongodzoka chete mushure mekunge munhu uya avigwa. Amainini vangu kuzosvika vachinofa munhu wekuti handina kana kumbogara
pandavaona vachienda kumariro, chavo chavaingoita ndechekuti vaizongobata maoko. Saka ndo zvakaitika ipapo, ndo pandakabva ndafind out kuti ivo amainini vangu munhu wekuti ainge achita zvekubata-bata. From there on amainini vakabva vazondivenga. Munoona kune ruvengo rwoya rwekuti munhu uyu ndakamuchengeta but handidi kumuchengeta, ruriko rwovengo irworwo. Then kune rumwe rwovengo rwekuti munhu unenge wamuonera kuti iye anoita zvekuroya. Ndo mavengerwo acho andainge ndaitwa nawo naamainini vangu. Vainge vandivenga kusvika pekupedzisira. Ndaiti any mistake yandinenge ndaita, ivo amainini vaibva vazonditi Chabuda Hapana, ende ndo zita rangu iroro mukoma, ndo nickname yangu iyo yandakasiya ndapiwa na amainini vangu, hanzi Chabuda Hapana. Ende mukoma, right now that I am 45 years old, ndava kutoona kutoti zveshuwa kana ndikatarira upenyu hwangu ndingori Chabuda Hapana. Hapanawo chandinokwanisa kuita chekuti ndinongotiwo ichi chaendekawo nemazvo. Upenyu hwangu ndihwohwo hwekuti ndinenge ndichingotambudzika, ndichingoitawo zvekungotambura. Saka zvakazoitika mukoma kuti ivo amainini vange vachizoti wandijuma iwe hure iwe. Mukoma, pandakatanga kudanana nevakomana vezera rangu, then amainini pavakazofind out kuti ndainge ndava kuita zvekudanana nevakomanawo vezera rangu, vakabva vazotanga kundirova vachindituka. So amainini vakati vandirova kudaro, then vakabva vazonditengera chipfeko chemukati, zvekare vakabva vazonditengera mapads. Mushure mekunge vandibvunza kuti wava kugeza here, ndikabva ndavaudza kuti hongu mama ndava kugeza. Vakabva vati wai usina kumbogara wauya kuzondizivisa kuti wava kugeza. Ndaitya kuvazivisa mukoma because munhu aigara achingondishungurudza. Saka ndakatya kuti kana ndikavaudza kuti mama ndiri kupota ndichibuda ropa each and every month, ndakatya kuti zvimwe nguda vanokwanisa kuzoti inhau yekuti wava kuita misikanzwa nevakomana. Saka vakabva vazonditengera chipfeko chemukati, zvekare ndokubva vazonditengera mapads. Ameno kuti ndakangopindwa nei mukoma, zvinhu izvi handina kana kumbogara ndazvishandisa. Ndakangotora chipfeko chiya chemukati icho chavainge vanditengera, chainge chiri chinyowani, ndokubva ndangochipeta-peta ndikabva ndazochiisa pasaidi. Zvandaingoita ndezvekuti ndaingoti ndichigeza paya ndobva ndachiwacha, ndobva ndaita sekunge ndanga ndakachipfeka, but handina kana kumbogara ndachipfeka kuzosvika ndichizochirasa. Zvekare nemapads aya awo avainge vakanditengera handina kana kuzombomashandisa. So mukoma, ndipo pandakabva ndazobatira pamuviri. Ndakabatira pamuviri apo pandainge ndiine 15 years. Ndakati ndabatira pamuviri kudaro, munoziva ivo amainini pavakazotoita zvekutoudzwa neumwe bhururu wavo ainge achigarawo muraini imomo, vakaita sekunge vachafenta. Ndakavaona amainini vangu vachidikitira, ende vaiva nechirwere chekuti vaiti kana vakaudzwa like news dzekuti dzinenge dzavarovesa nehana, vaibva vaita sekunge vachafenta. Ameno kuti vaiva nechirwere cheshuga here kana kuti BP. Ndo zvavakaita ipapo mukoma, ende musafunga kuti vainge vachirwadziwa, kwete. Vakangotaura ivo vakati ya wandijuma iwe hure iwe wandijuma. Ende vakabva vati ende mwana iyeye kana ukamuzvara ndikuda kuzviona. Saka at that time mukoma, ndakangofungidzira kuti ishungu dzemubereki ainge akandichengeta, then inini ndikabva ndamitiswa. But with time nekukura mukoma, pose pandinorangarira mashoko avo nezvose zvakazoitika muupenyu hwangu, ndinotoona kutoti hongu ivo amainini vangu ava vainge vakandigadzira zvekundigadzira zvekuti ndisazofa zvekare ndakazvara. Uye vainge vasingatombodi kuti ndinge ndichizopinda mumarriage, because vaiziva kuti kana ndikapinda mumarriage then upenyu hwangu hunenge hwachinja. Ivo vaida kungoramba vachingondishungurudza. Vakandituka mukoma, vakabva vandipa chimwe chituko chekuti nanhasi uno ndichiri kungorarama ndichirimo muchituko imomo. Vakangonditi iwewe uri Chabuda Hapana chaicho, ende mwana iyeye wawaka, ende nhumbu iyoyo haisi kuzozvarwa. Ndokubva varovera ruoko rwavo pasi, because tainge takatogara pasi. Vakarovera ruoko rwavo pasi mukoma. Ndakabva ndanzwa pain mudumbu mangu, asi sezvisinei, even though ndainge ndichirwara, but ndakazosvika pakuzvara mwana wangu uyo wandiinaye 1 year chete. But I think kuti kubva ipapo ivo amainini vangu
vakabva vazomeka sure kuti vazonyatsokufuratidza chibereko changu, because ndakazotombozama kupinda mumamarriages akasiyana-siyana. Muchindiona ndava ne45 years kudai, ndakapinda mumamarriages anokwana iwo kuita 6 ndichingopinda ndichibuda mukoma. Ndainge ndichingoburitswa nenhau iyoyo yekuti ndainge ndichitadzira kuitira murume uyo anenge andiroora mwana. Even ipapo pavakazondibvunza kuti saka akumitisa ndiani, iyi vakarwadziwa because mukomana wacho ainge andimitisa baba vake vainge vaine mari. Munongoziva vanhu vekudhara kuti zvinzi munhu ane mari anenge aine zvigayo zvake zvekare nemashops ake. Saka pavakazviziva kuti ndiye mukomana wacho ainge andimitisa, amainini vangu vakaita zvekuti haumbofi wakatarisira kuti mubereki wako angaita zvinhu zvakadaro. Instead yekuti vange vachindidzinga pamba, vange vachindiudza kuti chienda unogara nemurume wako, pano handichadi kukuona. Amainini vakabva vati kwandiri, chigara pano, hapana kwaunoenda nekuda kwekuti uchiri mwana mudiki. Izvo nerweseri amainini vangu vakabva vazoenda ndokubva vazonotaura nevabereki vemukomana uyo ainge andimitisa. Vakabva vatukumbira ruregerero, vakabva vati ivo vainge vachikumbira ruregerero nekuda kwekuti vainge vafind out kuti inini ndainge ndiine vakomana vakawanda avo vandainge ndichidanana navo at the same time. Saka vakabva vazofind out kuti inini ndine pamuviri. Saka vainge vauya kuzokumbira ruregerero kana kuri kunzi inini ndainge ndambozama kupomedzera mwana wavo nhumbu isiri yake. But mukoma, zvose izvi ndainge ndisati ndatombokwanisa kana kutombogara pasi nemukomana wangu kuti ndinge ndichimuzivisa kuti ndine pamuviri, because that was my first pregnancy apa ndichiri mwana mudiki. Saka ndainge ndisingatombonzwisisewo kuti kurutsa kwose kwandainge ndichiita chii chainge chichiitika kwandiri. Apa mukoma uyu ndiye ainge ari mukomana 1 uyo wandainge ndiinaye, even though ndainge ndichita musikanzwa, but ndainge ndisingaiti musikanzwa yekurara nevamwe vakomana. Uyu ndiye wandainge ndakazongorara naye, but izvi ndo zvandakazoitirwa naamainini vangu vandainge ndichitoti ndo mama vangu. Vakabva vazoenda kuya, vakabva vameka sure kuti mwena wacho vainge vatoutsindira. Mukomana uya akabva andiramba ndokubva atobviswa muarea imomo nevabereki vake ndokubva vatonomugarisa kutown. Chakandirwadza ndechekuti ndainge ndichitoziva kuti munhu ainge andipa pamuviri ainge ari ani, and at the end of the day mwana uyo wandakazozvara akabva azobuda akaita kufanana nababa vake. But zvakatora makore kuti hama dzake dzinge dzichizomugamuchira mwana uyu, hameno kuti nayewo ainge akatandirwa mhepo, hameno kuti nayewo ainge akaiswawo mhepo here dzekuti hama dzake dzinge dzichizomuramwa. Mushure mekunge amainini vangu ava vazoshayika, baba vacho ndopa vakabva vazotanga kudzoka kwandiri, even though ivo vakazotonoroora ndokubva vazotoita imwe mhuri yavo, but vakazodzoka vachizo acknowledge vachiti mwana uyu ndewavo. But zvinhu zvinondirwadza because whenever I look at my child ndinongogara ndichikozvibvunza kuti asi paya dai mainini vasina kumbogara vakandiitira utsinye, ndingadai nditori married izvezvizvi, ndingadai nditori nemurume wangu, but amainini vangu vakasarudza kundiitira utsinye. Ende mukoma, zvinhu izvi ndingangoti nanhasi uno zvichiri kundiafecta, because from there on vakabva vazondifuratidza chibereko ndikabva ndazotadza kuita umwe mwana zvekare. Saka ndakazongomirira mumamu 1 imomo. Zvakabva zvatoramba zvamuchose kana zvemarriage handina kana kumbogara ndakwanisa kuenjoya chinonzi marriage because of nhau iyoyi yekuti murume anenge achiti ndizvarire, obva aona kuti iwewe uri kutadza kumuzvarira, then murume obva azotanga kukuvenga. Hey vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Zvakangoma hazvo vedu we, shuwa kusvika pakuitira utsinye mwana wasisi vako, your own blood sister. Vanhu vatema tine moyo yakaoma komana. Zvakangoma hazvo vedu we, ko iko kuzotuka mwana uchimutuka uchimuti Chabuda Hapana. Just imagine kuti wotopiwa nickname yekuti Chabuda Hapana at a young age, then zita riya rekuti Chabuda Hapana rozongokutevera for the rest of your life. Hanzi izvezvi ndikatarisa upenyu hwangu ndinongoti my life is Chabuda Hapana, nekuti chacho chabuda zveshuwa hapana.
Zvakangoma hazvo veduwe. Please let us talk with our dear sister in the comment section. Kana uino zvawakambosangana nazvo, like kana wakamboiswawo chituko pamusoro pezita rako, kana kuti kana wakakura uchingotukwawo either nevabereki kana kuti nevainge vachikuchengeta, please come to my inbox, then you tell me kuti chituko chacho chakaiswa pauri chainge chiri chituko chakaita sei, so that tikwanise kudzidza. Rekedzai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai. So hanzi makadii zvenyu mukomanachi, please post for me. Inini ndinokumbirawo kuti munge muchindivigirawo chitupa changu. Inini nemurume wangu tiri kugarawo mutown, but hatina hedu nguva yakati rebei tabva kumusha nekuti murume ainge awana basa mutown. Saka murume wangu mukoma, even though ainge asina kundibudira pachena apo pandainge ndadzokera kumusha kuti izvi ndo zvakaitika, ndakazoudzwa zvangu nevavakidzani kuti izvi ndo zvainge zvaitika. Then takabva tazobva zvedu pamba pacho ipapo pazvakaitikira. Now tava kugara somewhere else. Murume wangu mukoma akarohwa nalandlord wake, ende chakaita kuti ange achizorohwa nalandlord wake, murume ainge afamba nekuda kwemaproblems awo atainge tichisangana nawo kubvawo patainge tiri kumusha. Tiri vanhu vekuti taiona kuti nhamo yatainge tichisangana nayo yainge isiri normal. Apa murume wangu ari munhu akadzidza, akatodzidza mukoma zvekuti zvinotorwadza moyo, but at the same time kuti ange achiwanawo chinhu chekuti anokwanisa kuita, chekuti chinokwanisawo kuraramisa mhuri yake. Aiwa, zvinenge zvichingoramba apa kumhuri kwavo ndiye ega anotambura. Vamwe vose mukoma vakabudirira, ruzhinji rwavo vakatoenda kumhiri kwemakungwa, but hakuna kana umwe zvake anombomurangarira. Saka iye pandakamusiya kutown, inini ndichidzokera kumusha kumbonodongorera vana, then ndo pandakabva ndazodzoka ndichiona kuti murume wangu ainge akatokuvara. Then ndakamubvunza kuti ko chii chakaitika, haana kana kumbogara andipa mhinduro kwayo. Then mukuzonotaurawo nevamwe vavakidzani ndo pavakabva vazondiudza kuti murume wangu akarohwa nalandlord. Ndakazomubvunza, iye akabva azoti ainge akaenda kunobatsirwa. Mushure mekunge aenda kunobatsirwa ndo paakabva azouya nemunamato uyo waakanzi aifanira kuti ange achikusha mumba, zvekare achizvigeza nawo munamato iwoyo. Zvekare ainge akanzi inini ndaisafanira kuti ndinge ndichizviziva because ndainge ndiri kumusha, zvaikwanisa kuzosimudza dzimwe mhepo nekuti hanzi iye ane mhiko dzaakaitirwa nehama dzake kumakuva evabereki vake. Saka iye akati, hanzi ndakati ndatanga kushandisa munamato uyu, landlord hanzi vakangondituka pafoni, ende vakangondituka vachiti iwewe uri kutambisa magetsi epamba pangu, zvinhu zvekuti iye anoti zvakamunetsa. Then the second day paakashandisa munamato, landlord hanzi vakauya ndokubva vangokaruka vavhura door. Hanzi vakabva vati iwewe ndiwe uri kutambisa magetsi angu, bill rangu why is it riri kukwira. Hanzi vakabva vadzura mastovhu, zvekare vakamuwanikidza achiaina, vakabva vati apa uri kubika, apa uri kuaina. Vakabva vadzura zvinhu zvose izvo zvaainge achishandisa ndokubva vabuda vakaenda. The third day paaifanira kuti ange achizopedzisa munamato wake, akati asvika kumba achidzokawo kune chimwe chipeace job uko kwaainge achishanda, ndo paakabva aona kuti landlord vainge vatogwejenura door, then vainge vatori mumba make vachimutuka vachiti buda mumba mangu. Saka mukuzonotanga kunetsana, hanzi landlord ava vainge vakabata simbi ndokubva vamurova nesimbi. Saka vamwe vavakidzani vakabva vamhanya, vakabva vati kwaari usarwidzana nalandlord wako, chingosiyana nazvo. Saka ndo zvakaitika izvi mukoma. Inini zvinondirwadza, ndanga ndatombofunga kuti landlord vacho ava tinge tichienda kunovaripotera, but murume wangu akabva ati ngatiseyanei nazvo because landlord vedu ava munhu ane magonyeti ake, vane mari dzavo, vane magaraji avo kunoita zvokugadzirwa motikari. Saka murume wangu akabva ati vanokwanisa kuzotitsvakira mapurisa ekuti vanongotenga mapurisa tobva tatsvakirwa nyaya. Saka ndo patakangogumira, ndo patakangosiyira nyaya yacho. Then neadvise wo
yatakangopiwawo nevavakidzani kuti imimi chibvai munharaunda munomu, then tikabva tazotsvaka hedu imwe imba. But izvi zvakaitika murume wangu mukoma zvinondirwadza kuti apa munhu wekuti anongozvitamburira zvake, then at the same time paadawo kuti ange achitsvakawo rubatsiro, landlord vobva vangomufomera nyaya yekuti uri kutambisa magetsi, vobva vatorova murume wangu nesimbi. Zvinondirwadza mukoma. Hey, zvatinosangana nazvo mukurarama zvakangosiyana siyana. Please ngatitaurei navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. What a painful story.